26. Yambana kushike nini? Kila ti. Standard. Titauri. Mazano zese takasiya mazano. Anditika. Ndio saka njifamba ndiri mji. Ndiri mkia, because mkia mdwana ningakabatu. Moda masoba sense mzemda. Amazano ndiri soba sense. Yeah. So this is nyazo check ama settings. Nazato kwapaka motikari pamba pedu. Apa basaidira. Pa 24. Ayo standard. Saba ndumbo wayi. Majaja. Ndechungomba chinywani kamuzanji kusira Ndikudzokera foreign, nunazandi kudzokera foreign lini? Samuninda nini kamuzanji? Saturday, ndikudzokera Saturday. Interview kandi Ayo. Unofana kuya mangwana mari maskati tunyazo kutseka. Bozi muswa 27 kwenda ku UK. 27 March. Ibo vataurira. Yakazara mbujumba makia narasi. Shamari, iwe uri kutambudza munhu ari kutaura zvemusi wa 27 March. 27 March tiri ku UK. Tina Mr. Crossfire. Ngavapinda. Crossfire. Ndo Crossfire. Hatikugetsa kuti getse here. Nakapito. Na boss kapito. Our promoter. The promoter, kana ndi manager. Ndi manager ni promoter zisi. Boss kapito. Namkoma Crossfire. But manje ka kila tika wakaenda kuna 27 March ku England ka. Osiyana vanonwa zvimabhodhoro ka ndo zedhe ikoko. Ayo pane ndolozera ndinwe zuzu. Ndiro vanhu vamisa ndikuvagira chicken. No wari chicken. Akabatu ha drive Kia. Kia no sensa. Wakapinda waja kwano tin. Ndora bajaji bodo. Hakuna mchongo wachikosoro futa, hakuna burongo ka kusaidi. Iba andimuona kala chika kubaka. Yuto sensa pana mwana waja kwa baba. Andisura mana na jura shuto. Brazil yakafaka ndabafina. Asiye manje achembera ndu. Nomzao ndematsangura ka. Matsangura. Inzo ku village. Majara jula wakashayi. Safuda ndizizi. Takabva kunhamo mama. Kosi msina wazoti bata mo. Ini ndokufambira yo panzo. Ani ndindenji chemo. Ndakafirwa. Ndinakafirwa. Ndindanyi batu komo. Yembeza lero peka dzere chichirudo cha. Mina tuone chicken ini ka. Vataura nyaya chicken ini Nyaya chichikuita. chicken ini mbuti zose makazara ma chips, ma card box ese, ma one piece. And my jipu hobo. So chicken in Juba and Hukumahara. I Tarasa Makimba, you can use a boot. About Vanessa. Vanessa chimogo chakapita. Yo pane ndo kanga Vanessa yo. Ayo chimoti pakati ma freestyle mbichana. Because yamokodza vanobhema ndo atiri kuda. Kando ana Crossfire avazuziya mogodza anoputa. Saka ndoyozva munoita manje. Chipapa mundibate kuseni. Aiwa. Mira. Pakazoni chimbo mira. Kilati reporter. Kilati 30 minutes zokumira pana. Kilati. Mira. Saka zareda inoputika papa. 30 minutes ndiri pana. Ukata 30 minutes uri panze moto inoputika neta bambu. Inodzaoda ukwana. Saka chiro aka freestyle. Kilati ka mira kwana zvikuitika. Aiwa mira zvikuitika ka. Handiti kai. Chimbo mnyarara ka makutaura zvakawanda. Akomana ka muri kuwanza ma settings enyu. Freestyle. Ndinoda kuibuditsa ndobva ndaidzosera vatamjedza ndotoda Jaf Korera ndinoizunza saka usandibvunza bebi ndinokukoza saka usandi nekuti ndini ndinogona kuisa zvimoko palevho riri bo nekuti ndikamuona achifamba ndinobva ndaimisa pfungwa iya yakuda kumuramba ndichida zvekukwira kutokwira padombo kuti ndimuone ukanza munhu achiti cheka maseti Pane imwe handidi munhu ane godo. Sauzo godo. Saba zvanoenda kuita ka. Animuona ini semunhu ari sober sense ndofamba ndinwa Coca-Cola. Yeah. Animuona meza ndida. Motikari ino sensa. Yeah. Inoputika. Ubvunzwa vana ndokupinda wakajakwa ifambi. Yeah. Indoramba inonyora pa dashboard.
kuti you are drunk haifambi inonyanya nemapercentage wakadhakwa kotiimbire godo shamwari yatoda kunzwa handidi munhu ane godo inzwa munze paname kanyowani tora mablank CDs sanda anotaura daenda kupa mahara kamanja ndinawo mablank CDs ndinawo mablank ka misakamo ndupai madhisk manyowani titse kanyowani ndoka mota inosenza futi kukamira vanhu vakadzi kumberi inotyora makuku ayo nda kunzwa yegodo ndeno ndinachimonyaraka shamwari somebody big up Mad Minox to the fullest. Koma promoter ndana kupromota kuEngland. KuEngland. Pana promoter anonzi King Alfred. King Alfred. Voice Capito. Andizika. Vari poputi. Na Crossfire. Andizika. Crossfire vari kundi promoter. Saka 27 March. 27 March ndo pandukuenda kuEngland. Muri kuziva mukuridzira upi? Venya sata but angonzwanza ndinonzi Birmingham. Birmingham. Black City. Alright, ini ndikusunga mse Saturday. Saka iyi ndo pandangoenama. Standard. But mangwana moya kuno. Mangwana Mike ayini zvanofana kuya kuno. Mangwana ndo pati kundopedza nezvevisa. Panonge tarita nhasi but mota yachairman pane munhu ambopinda akadhakwa muno. Saka pa 2 hours yekuramba yakamira. Saka kufamba nyangwe mungaita key on. Inoramba kuvanhu vegodo vakadhakwa inzwa munze nyaya iri kuitika kwese kwandabva kundanga nhasi kwamusina vanhu vanga vane godo saka timbe nhamba ravanhu vane godo painetsa but inogona kuisira inonzi vari kumashure havarove mangoma kwete anonzi tsamwari kwamaizuku kwete amufesi anonzi kurosi ari kubhema mogo dzese mazitoni everest pacific dzese ari kurova saka hachaziva mogara saka ndisachame chivhura ichi mberi bhozi moja yachame haimambona gema rajamba irambasada yekuchikeni saka munyora nemazita ndavana anosara nelist mangwana ndoyanjikupai 4 for mabhokisi emachikeni ngeke vanouya pajemba watora mablengi akazara machikeni ine mbuti yapana mutorwa zvinoita ini ndine godo komafans asiro here 100 aizvanotoziruitika motikari ino haibvumidze munhu tabuditse ma1 rand sanike kana tambotora mari inoda ndisiye mawaya but mai mawandisa dzokera mashure motikari nesenza handivhure rodi vakumutema handivhurire dzimwe mota hazvinoti uri kupurisa Frango dzokera mashure koresenza wakazorutora rini license ndakatora ndine 2 years ende 15 malicense ndine class 1 class 2 class 3 class 4 class 5 kusvika 13 malicense amu chimboibudisa wavhodzorera apa montsvagire 1 kamunhu kanoita ndiibudise makatarisa koi aiwa bhebi riri lusinga ribudoka ndimaichairman ichauti adzokera mashure frango shamwari mira shamwari kuita zvimwe zvinhu shamwari unomuziya ndokuridzira puti ndikilati unoita sei unopfuura aiwa kani mota yachairman haivhure rodi inovhurirwa rodi ende inopaka painoda anenge aita nharo inosiyiwa ipapo vobva vaenda chairman vobva vapfeka bhutsi vobva vavhara mawindo kochiko ari kupfuuraka arikudzoka mashure inoenda kumberi chete vatarisa pamberi apa yakadhuma kamwe karaumu koyakaimba ananzi mona vakandigarira ndiani kweyeni inonzi
aiwa ambani anorwa nepfungwa Ndiani wewe? so atomsiya kuzimukitira Koma jisi ari kana hapana yako anoti china. right hapana ndo hapana sina zigunyombuti ndo hapana sina zigunyombuti Bati baba akazamura hanzi muona wakaigarira. sense mbara chuna mbezu kuti moja chairman every road mamdara moja chairman every road azite inobaridza matai vanhu vachitiza panzvimbo igari pamwari Kotoda phone number. right enozarongeka manje animuona zvatinowira siyapinde namba dzachairman 072 296 ndo namba dzachairman hevi mdara shamwari wakuchandisika makumbo akapanapa hai wewe bhapanapa iwewe shandikira tiko andamuziya mdara ndamuketa zvenyu chairman nopaka kana asinabasa kuti mwana mpiti but ane mbiri yake Muona wakaigarira anopenga. ambani anorwara ndakatondobuda mari yakawanda nyimbhadharo zimuketras Anopenga. Anozani crossfire. aminona zita kake Anodhakwa nei futi kutaurira. Iye aita nzanzi unodhakwa nei ningiri nezeti. inzonzi hapana anorwara cross yakona chinye munhu ane motikari angadhakwe neziti ambasado wechikeni Ambassador nditaurika. Ko imwe yaiplatwa yekuti hanzi utasitare mbona. gada ndiroreka mwana kaonekarama gada tiya mari yangu saka ndakazviramba ndakumboita macha kuti vana vagarire kure togona hanzi makaridzira futi lady star hanzi ane nhumbu yenyu aiwa musanyepero ichati vana vaende kure togonoswera tatopa nhama takubata maoko wozi mota chairman amuudza wozi license randinaro aribvumidzo driver padhuze nani kana atoenda